mure Zimbabwe. Chinhu chinonzi rufu, chinhu chisingatambirike usina kuzvifungira. Kana ari munhu ane utano asiri kurwara, wozongotambira sad news dzekuti munhu afa. Zvinosiririsa zvinorwadza zvikuru. Ndichitenda nesupport yamuri kundipa ini saHatirari. Ndichange ndichikuve grammar updates munguva inoteera. Kana uri munyowani paHatirari 263. Chandinokumbira ndechekuti usubscribe wotina on the notification bell. Kuitira kuti pandiri kudzoka neimwe post munguva inotevera uchange uchingozvionera. Nyaya nezvemuzvara nhasi inyaya inosiririsa zvikuru. Tofunga tikuona mwana ari kubuda pascreen pedu akapfeka uniform. Ndiye mwana atisiya. Mwana uyu mbudiro kuita nyaya iyi. Zviri kunzi mwana uyu anga achimhanyiswa netsoko. Achimhanyiswa netsoko kudaro anga achimhanya achidzoka nekumashure. Achimhanya nebeki. Saka paanga achitiza tsoko iyi abayiwa nesimbi. Ndofunga mukuona video simbi iri kubuda pascreen pedu apa ndiyo yamubaya akafira pasipoti. Ndinokumbura titerere audio iyi tinzwe zvakanatsozara kubva muaudio iyi. Ndatinzwe. Okay, zvaitika ndezvekuti mwana uyo pabreak vaenda kunotamba kutennis court vanoziva kugod dragons kune tennis court uko handiti saka vari ikoko tsoko dzanga dzichitotambawo hapana chanyatsogona kutsanangura iye mufindi angatoziva kuti chii chaitika netsoko asi hanzi atanga kutiza tsoko but anga achitiza nereverse handiti so pakuzoda kuti atendeuke atarise kufrand handiti pazvimatennis courts izvezvi pane zvimahooks zvavanoshandisa kuhuka maneti kana pachitambiswa kana vachitamba bhora ndo chaaenda kunodhuma chihuku ichochocho ndobva chabaya kuside rekuleft kwechest ndobva chabaya moyo ndobva ableed in fact paabayiwa ipapo ndobva azvibvisa ega because chinhu chanyatso kupinda mukati svika imagine panozosvika unobata moyo handiya azvidzura ega ndobva afamba a distance of about 15 meters ndobva adona ndobva tanga kubleed aripo. Saka vana vazoenda kunodeedza maticha because kune tennis court nekuchikoro kutoreka distance ndobva vanomhanya kunodeedza maticha. Maticha ndokuuya ndokusvika mwana anga achiri kufema but inenge yanga yato last breath because imagine kubva pagodfrey agents wamagrounds kuuya pahospital padhuzedhuze but vangosvika zvichitonzi mwana adi ashaya ndozvaitika ipapo. So one mwana uyu inokama from rapids amenitani nguva yakareba sei ari pagodfrey agents zvichidawo zvetsoko hazvisiri mari or else tsoko hamenoti yauyawo iri tsoko chaiyo chaiyo here kana kuti yauyawo iri chimwe chinhu but hanzi inyaya yekungoti anga achitisa tsoko saka defect yekuti anga akatarisa kune tsoko. Asi inini side rangu handisi kufunga kuti zviri zvega zvinhu izvizvi. Tinongona kungoti yedu itsoko ehe but kune mweya yetsvina. Ndokumbirotira zvatinofunga mucomment section pamusoro penyaya iyi. Rest in peace